The album, titled Simbara Jesu, is a 6-track release which includes songs composed in Shona, English and Isindebele. Little known Peter Chikumba has decided to come up with his own gospel genre that is likely to be welcomed by many. With the festive season beckoning, tracks such as Jesu Nemuma Kore, Asha Melod, Mutrene, Zarai So Angu Jesu, and I Was Lost, one is likely to have a joyous time, says Chikumba. Masongs mazhinji kati ese aripo ari kutaura nezvesimba raJesu Kristu. Ukaona kuti chaunodyara isimba raJesu rekuti zvinhu zvaunongoita kana zvaunongodyara ndizvo zvaunokohwa. Saka pane simba rekukohwa ririmo pane zvinhu zvaunongoita. Ukaitawo zvakanaka unokohwawo zvakanaka, ukaitawo zvakaipa unokohwawo zvakaipa. Saka ndizvo zviri kutaura chimbo ichi. Poita zvakare chimwe chimbo chinotaura kuti Asha Melod isimba raMwari rekutipinza mumakomborero kana kuti kutipinza mune zvinhu zvakanaka musimba raJesu Kristu. Chikumba has also collaborated with Pastor Josh Case on the song Chaunodyara. Andrew Neshamba, ZBC News, Harare.